Vaziva vakadzi vanonyanya kunetsa stereki vamwe vacho irizini yekusabhuta mubedroom. Varume mukaneglekta maduties enyu vhiri mumabedroom, vakadzi vachanetsa. Hello church. Varume vavazotaura zvinhu zvavo but tinoda kukoforana ipapo. Beloved, mukadzi kana abatwa mushe mubedroom so Dai asiri Jesu akandisungura ndiani aisontuna hapana aisontuna hapana aisontuna hapana aisontuna hapana aisontuna hapana aisontuna Dai asiri Jesu akandisungura ndiani aisontuna hapana aisontuna ndiani aisontuna hapana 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 aisontuna Dai asiri Jesu akandisungura ndiani aisontuna hapana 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 aisontuna Dai siri roba nakazipesa ndiani aisontuna hapana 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 aisontuna evoka wakarurama simudza maoko ako urumbidze Mwari nokuti ndiye oga wakarurama kuna mumwe ndiye oga ndiye oga ndiye wakarurama kuna mumwe ndiye oga ndiye oga ndiye wakarurama bubu nemuromo wako urumbidze Mwari nokuti ndiye oga wakarurama bubu nemuromo wako urumbidze Mwari nokuti ndiye oga wakarurama ndiye oga ndiye oga ndiye oga ndiye wakarurama simudza maoko ako urumbidze Mwari nokuti ndiye oga wakarurama kuna mumwe ndiye oga ndiye oga ndiye wakarurama kuna mumwe ndiye oga ndiye oga ndiye wakarurama. Kuda kuti titore mabhaibheri titovhura kuna Genesis 1 tomboverenga verse 26. Tinomutenda Mwari wakanaka, tinomutenda Mwari wakanaka,
Hallelujah, oh, Mwari wakanaka, Mwari wakanaka. Taurira muna pecho wana kuti vanenge vakutanga kuparidza. Beloved, pataverenga kuna Genesis chapter 1 verse 26. Tiri kusangana nema minutes emsangano. Hello? Amen. Ma minutes, the outcome yema minutes vakagarwa musangano. Musangano wakagarwa kwaiva na Mwari Baba, Mwari Mwanakomana neMwari Mweya Mutsvene. Amen, chechi yaJesu. Amen. Nhasi ndauya kuzoparidza pamusoro pema minutes akagarwa kumusoro. Hello? Amen. Ari kuti chii ma minutes? Zvanzi ngatiitei munhu nemufananidzo wedu. Hallelujah. Amen. Let us create men in our own image. And kana tasika munhu wacho, we should give him authority on everything that cripples under the sun. Amen, church. Amen. Saka musangano wakagarwa nedenga waiva musangano wekusikwa kwemurume. Kwakusina ifu pana. Maibatari. Hakuna izvi. Hakuna sketi pana. Musangano wakagarwa neivava mandevhi ivava. Kwaigarwa musangano wekusika murume. Beloved, murume haana kungosikwa, but pakatangwa nemeeting. Hallelujah. Ndokukosha kwakaita murume akagarirwa pasi nedenga asati asikwa. Zvanzi nemufananidzo wedu. Taura muna kwecho wana kuti aisi nzvimbo kurara ino, aisi kwecho. Taura iyi aisi nguva yekurara. Unozorara chii usiku? Unozorara chii usiku? Mora tinotenda mamutsara izvi. Saka murume haana kungosikwa. Mwari achisika zvimwe zvinhu akati let there be, and it was. Let there be. But asati asikwa chisikwa chinonzi munhu pakagarwa meeting. Ndobva munhu wacho apuwa responsibility to do after the meeting. Chimwe chinondifadza in the creation of men, we are created in the image of the Almighty God. Hallelujah, church. Amen. Isusu takafanana na Baba. The children of the Father must be like the Father. Unaona mwana wako ungambereka unafanana na next door pale. Ona nzeve zimino hizi muromo hizi. Exactly next door. Kwani problem. Pakanzi timusike nemfananidzo wedu. Hallelujah. Mfananidzo wedu. Not only that, because we need to give men authority upon everything that cripples. Beloved, isusu takasikwa tikafanana na Jehovah. Takasikwa after the meeting. Takapuwa responsibility and authority. Amen. But ndopa unozoona murume achifamba akalenga so. Achilenga so ungeno zvisatsitsi. But ndiye munhu akasikwa nemufananidzo waBaba. Ndiye munhu akapuwa authority. But unozomubona akapererwa wena. Chingonzi zvisatsitsi. Nevakadzi vozopedza vati iri. Why? But we are created in the image of the Almighty God, the Creator Himself. Yeah. Amen, church. Amen. And we are being given the authority. No, Adam, as we tell you at one point, you can see to prove it is given an authority, and you need to name every animal under the heaven. Yakanzi imombe, yakanzi imbudzi. Hallelujah. Saka ndura kuti munyanye kubata kuti isusu sevarume, we have been created according to the image of the Creator. Not only that, takapuwa authority, we have been given a responsibility. Amen. Beloved, we are responsible people. Amen. Hello? Amen. Ndinoifarira pakuti iri kubva kuna Genesis. Hello? Amen. Kumababa. A creation. Not only that, kuti Mwari anosoratidza kuti murume chimhuka kana kuti munhu akakosha. Hello?
akabva later on hati munoziva kuti murume akazvionekwa kuti is lonely. Anoziva kuti mukadzi waya akasikwa. Mukadzi kwenda uchita makuchiti vanhu vachiti. Okay. Moita masaya musazotaura totaura tu. So zvinoitika panapa zvinoitika panapa ndezvokuti Adam asikwa naMwari. He was placed in the garden to take care of the garden. That is also a responsibility. Hello? Amen. Responsibility to take care of the garden. But Mwari akazomuona kuti Adam is lonely. Hello church. Kana kuna chinhu chisingaiti chinokanganisa murume loneliness. Hallelujah. Nekuda kweloneliness Mwari ndobva ati zviri nani ndomusikira Eve. Saka mukadzi akauya kuzopedza loneliness yako. Kwete kuti akauya kuzoteka over. Iwewe ndiwo wakagarirwa musangano. Hallelujah. Mukadzi akazouya kuzokweta loneliness. Sakara loneliness ndotambudza vanhu. Ndiri kurangarira kuti even David was a man after God's own heart. But David akabatwa neloneliness. Ndobva arara masikati. Ukaona murume mukuru achikudzira masikati wa loneliness yamubata. Masikati nguva yekushanda. Abatwa neloneliness. Ndobva akazomuka akazoiverenga oga. Zuva radai ndobva akwira pamusoro pemba yeumambo. Ndobva avaona mukadzi achigeza. Mukadzi wani loneliness ine problem yekuti even mukadzi asiri wako unoona kunge anofanira kuita wako. Makataura kati loneliness is dangerous. Ari kuti akasvuka akagara kujere kwenguva yakati ari kujere ikoko akazofura achibva kumaland kunoshandwa akazofura padhuze nemba yemugati jere akanzwa radio akati ndakanakidzwa nekati sound because ndakanga ndagara makore ndisina kukanzwa. Unoziva munhu ari lonely can do anything and it's dangerous. Hallelujah. Saka don't be lonely. Ndosaka tichirambidza vanhu kana varoora vakadzi venyu musavaendesa kumusha muzosara muri lonely bani kana inavo. That's the question yekuti wangu ari upa. Kana uri lonely unoitei. Ukabatwa neloneliness unoitei. Wamuchovha kumafanya ikoko. Kwamupombi yachese yadona. Iwe uchigara woga kuno wakutanga kukanga uchigosha kupi kwameriki. Loneliness inokubata. Loneliness is dangerous. Nakati ngofura neipapo ati ndine yangu yandinazo. But loneliness is a problem. Mwakati ndiri lonely ndakazoti zviri ndandimboenda kubhawa. Because I'm lonely. Ndobva apinda kubhawa. Ari pandakapinda kubhawa so ndakatarisa ndikaona kune chembere dziri ngotamba dziri koko. Ndobva ati ndimbotaura kuti 1 nomboti 2 nomboti 3 akuroka chipo ari kuchembereza zviya zvakachinja so dzikaita vana mai vechidiki atakazaita vana mai vechidiki ndikati ndazviona ndobva ati 5 ndobva ati 6 akuenda kuna 7 akati chembereza zviya zvakachinja kuita mateenage. Vara mateenager mubhawa mateenager. Loneliness is dangerous. Vanhu vazhinji vakapinda muzvinhu zvisingaiti nekuda kweloneliness. Imagine chembere yachinja yaita teenager. Enda nayo wamukecha kuseni ndopaunozoona kuti harisi teenager. Ende nemake-up kana yazofa ndopauchazoona kuti apandazvirasa. Unotrain. Beloved, nyaya yangu iri kupa kuti Mwari akasika munhu after a meeting. Murume ndobva amupa a responsibility to do. Beloved, isusu hatina kusikirwa mahara. We have got a responsibility to accomplish. Amen, varume. Amen. We have got a responsibility to accomplish. Awana kuti murume is now lonely ndobva amusikira Eve ndobva ndekungwara wacho achimuona after operation yabviswa mbavhu
And not this one is what? Bone of my bone. And they shall be called dirty, a womb man. Because it has been taken out of the womb. Because it has been taken out of Mary. Out of Mary, all right. Oh, out of the womb. Do you know what? But ngatifambe nenyaya yekuona kuti murume ana responsibility. Amen church yacho. Kana nyama yaiva mongo tipa so. Nongoita slow down. Ndiye anacha tipa. Most one. Swanda manje ai ngube langa. Lapho ngitipa so ngelinye seli khuluma ukuthi ngawa igoqa sokura. Because ona nyama ababathi kumushi. To further prove that man has been given a responsibility in a home setup. Ephesians 5 verse 23. Not for the husband is the head of the wife, as Christ is the head of the church. Hallelujah. His body and is himself its savior. That is Christ. The husband is the head of the wife. As Christ is the head of the church. This is another responsibility of you are the head of the wife. But it's unfortunate when varume ukasvika unomuzva nebhasi chete pamba pacho kuti ndiye murume wacho. Otherwise vakadzi they taken off. Hello? Varume chasara varume pasisina vamwe vacho vachaonekwi ndo head yacho. Ukaita headmaster akakwaye here kuti uri head wechikoro ongoona wachiko head kana head ndiyo unofana kuti upanika kana maticha asina kumira mushi anosheka kuti kauya. Hello? Men shall be the head of the home. Ndimi msoro ile kana kuti kwasara zita kana zvasara mumakwara. But otherwise, to prove that man is responsible, zoganzi, you shall be the head of the wife. Hallelujah. Ndimi mnotonga leuze. But that is your responsibility. Even kumshauri wenyu zingana kumba kwako zvikasafamba mushe tovunza wewe. Hello? Kana ukatanga kuita zvisina kufanira tovunza head. Singaita kuti uchisvika uko kuchikoro wonovunza groundsman kuti chikoro chino chivana useva singapasi. Zvine musoro izvo. Unoenda kuna head. Even pamba pamusha. Tinoenda kunani? Na head anova ndiwe. Kuti tikurumze vanhu vachine listening span isati yapera tirege kurembesanya. But tikufamba nenyaya yekuti men has been given what? The responsibility zvabva kuti maminutes emusangano wakagarwa. Mwari baba, Mwari mwanakomana, Mwari mweya mutsvene. Maminutes ndaverenga pamberi penyu pana. Let us seek men, create men in our own image. Handitika? Right. But tinofamba nayo tinyasoona kuti zveshuwa what kind of responsibility is given to men. Hello church. Tobva tauya kuchurch. Ukanyatsotarisa the pattern that is there yakaiswa naMwari wemasimba ose inoratidza kuti men is still supposed to be the leader in the church. Amen. Hallelujah. Kune vanhu vanotiratidza vanotaura nezvavo vanoita kuti tione kuti God is concerned, Mwari ane interest nevarume in leadership. Ningofuna ipapo ndichikuva mention and direct kunyanya mutungasteri. The likes of Adam, who was there in the Garden of Eden, ndiyo atatangana na Joseph, and the God will visit him at the cool of the day. Each day, that man will commune with what? God. In creation, beloved, kusikwa kwemunhu anonzi Adam, the first man. Munhu uyo aigara achigumana naMwari wemasimba ose. Hello? But it's unfortunate these days, varume kana kune vanhu vanonyanya kurovha kuchechi varume. Kana kuti kuchechi kwenyu kwakasiyana. Varume ishasha dzekurovha kuchechi. But the Adam that was created before, aigumana naMwari wake on a daily basis. Amen.
Chimobvunza murume ari pedyo nekuti hausiyo unonyanya kurova ari kutaura namufundisi. Then the other one, the other guy, watikuona achilida, achipuwa a task, achipuwa a responsibility, you know, who created that ark, akaisa muka yechikazi nechirume enduna lensikazi nekatifure tiende mberi. When Abraham was being called by God, akati ibva kunyika kwako, go to a land where I will bless you. Those who bless you I will bless, those who curse you I will curse. Hallelujah. He's still talking to a man. Did it say? Even Moses, he's a man also. Akatumira kunovisa vana vekwa Israel kupi? Ku Egypt. Hello? This is Moses. Ndinovafarira stage varume vekutanga. Type yana Moses. Ndo vakazosvika pakuti he wanted to know God. Ndobva akwira gomo 40 days and 40 nights in his presence. Amen, church. Beloved, varume vatinavo iko zvino havachasviki pahafu yaMoses because they don't spend time with their God. But pekutanga uku Mwari aigumana nevanhu vake. These days unosangana nevarume vazhinji vanongoziva John 3:16. Kune imwe futi vasingakangani 14 verse 6. Verse 1. Moyo yenyu kani tiendai kuna Baba mutende nekwandiri. Verse 1. Yeah. Makazobetsera nechi chorus. But ndotati unzwisise kuti from the beginning God is concerned about men. From the beginning man is given a responsibility. Even David, a man after God's own heart. Amen, church. Saka ndikakona kuti ungobata izvi even kuti kana ngazotaura zvimwe unzwe kuti tabva kupi. Tazviona pattern yaMwari kuti Mwari ane more concern nekuplace leadership on the male figure than on the female figure. Hallelujah. Ndobva ipapo toti kuna Jesu. Jesus was, Jesus is, Jesus shall be, and another time the same yesterday, today and forevermore. Murume. Hallelujah. He's a man. Saka watarisa Mwari zvaanoita so. Ne responsibility inopuwa murume asipuwa mukadzi. Amen, church. But it's unfortunate these days. Kune varume vakawanda vanouya nezimotikari vomira pagate vodzikisa mukadzi nevana. Iye aenda atizimutaina. But otherwise, according to God's pattern, responsibility, even in church chaiwo, even in the leadership, even pazvinhu zvokusangana naJehovha, yakapuwa murume. Hallelujah. Kuna ma-patriarchs, they are patriarchs in the Bible. We don't see matriarchs, but we see what? Patriarchs. Varume. Zvinokotiratidza pattern yaMwari. Even the tribes of Israel, the 12 tribes, were named after a man, not after a woman. Which is the I'm trying to prove to you pattern yaMwari ne responsibility yatakapuwa. Kuitira kuti tikoona if you are neglecting any one of those. Amen. If it is there, don't takadzirisa. Handidika. Don't never say no shorter. Even mediation between God and man, back then, you will see the priest instead of what? Priestess. You know what I mean? Maprisita echirume achimira. God appointed kings instead of queens. Amen, church. Ndimwari wantu kutaura nezvake. He appointed kings instead of queens. Mungibatirenya. Asuna basa kuti kunyika makutaura since women empowerment kana kuchira mari unoti women what kuti zvinozoita sei zvitapire kubudirire. But otherwise according to God's pattern murume akaiswa pamberi. Amen. Hello, church. Even though ukatarisa vadzidzi vaJesu, 12 of them, all of them were men. Not even a single woman. Why? Is it a coincidence? Beloved, I've come to tell you that you have been given a responsibility by the Almighty God. And we need to fulfill that responsibility.
that is given to us as men. Amen. Amen. 12 of them. Even when I Luke chapter 10, Pagasaruts the 70 evangelists. They were all men. The pattern Yama. All 70. By going with 35 to the balance, as when we to size 70 men. According to God's pattern, the bigger responsibility, the bigger change is given to men. It's not zero, but it's given to the 7 deacons in Acts chapter 6 were all men. Yes. They were all. But these days, you have a church who own a leadership. Simukai Makomit. Who can only lack on us who own our room about 2 We lucky. I don't know what is happening in the house of the Lord. Praise and worship. Augamuana Murume. Yenda not tell them what can I nyore some put the next Sunday. Can I remove and I get better keep on? It's either my drums. But in Muruma are busy, Roma chorus and the other would in the presence of God these days. These days, so we no put the next Sunday. But back then, to Sagarana Moses, 40 days and 40 nights in the presence of the Almighty God. Amen. My preceders who are leading people in the Hall of Holies. But what is happening in the house of the living God? But beloved, this responsibility has been given to men. It's unfortunate. They are taking my back seats. Mamfundisa akachema tiri kumusangano wana baba ku national. Akati ndine madikoni akataura nhamba yakakura. Vese vakati not even one murume deacon. Is that the pattern of God? Pandinofamba even ndichifamba netimu ndinenge ndingori murume one ndakakombwa nemadikoni echikadzi. I don't know what is happening, but the responsibility has been given to men. But varume vatora mabackseat. Tikakukumbira kuti uite mudhikoni unosimudza maoko ari serious kusvika mukadzi avolunteer. Kuti basa raMwari aringapereri pano regai ndiite mudhikoni wacho. But according to the Bible, the pattern that God designed, men was being put what? Up front. Mwanonyasha ngatibetse. Tichiri test. Everyone got to society. Society inekunzwisisa kwekuti munhu anofana kuleader murume. Musati mamboona ukada kuti tivotere vanhu 2 pana. Murume nemukadzi. Hazvina basa kuti nhamba yevakadzi yakawanda. Higher the chances kuti murume anoita sei? Anowina. Society inaona murume as a leader. Mwari anaona murume as a leader. According to his creation, murume as a leader. According to my minutes patatangira chai pakagara musangano na Mwari mwanakomana na Mwari baba, Mwari mwanakomana, Mwari mwemtsweni. The meeting that was there, they said let us create men in our image. Amen. No znova kunani? Kuna Mwari. That is God's plan. But ndikuti nini even society pane zvainoona so kana yakatarisa murume society zvayo inoiona responsibility ichibva kuvarume. Ndikandikosimudza mapii matatu anoonekwa nesociety kana yakatarisa chi murume. They see a man as a provider. They see a man as a provider. Murume anonzi murume anoprovide mhuri yake. Hello? Murume anonzi murume haadyire mari yake muchikwama ngawanda. Haise mari masocks kuti azodya ari woga. But a man, murume chaiye is a provider. Shoko raMwari rinobva rati if you don't provide for your family, you are worse than a non-believer. Hallelujah. If you can't take care of your family, you are worse than a non-believer. Chimuvunza repetiko nini.
Muriye kwako inoiziva ere payslip yako. Payslip yako inozikanwa. Inozikanwa here. Manje murume ndakasangana naye akazoti nini? Payslip ndakapa mudzimai nekhadi mudzimai. But mari yemagemu yekuita sei ndozi kungwavhangwa. Ndini ndinoita sei? Ndinomanage. Yakawanda ndei. Yakungwavhangwa bantu yakawanda. But beloved, we are called to provide for our families. Amen, church. This is a responsibility that is given to men. Takakusungira mari vanhu vofa vachingoseva nechi chance. Chance kukopuda lato. Kana kubva vaita mavegetarian kunge ameno kunge munhu wehealth but usingarebesi. Wota kunge mburi yaita kunge yatsuro. Iwewe uchingoomera nemari. You need to provide for your family. That's a responsibility that is given to a man. Amen, church. Amen. Now, 3 P's I don't want to call even in society. The other one is protection. A man is there to protect. Society can I tell some room no one aneka masura mje. Waro chimboita something, kumboita something. Kumboita some press up, Zoita nani. Murume akatariswa kuita se kuprotector. Wati ndakashamusika mudzimai achitaura kuti manje murume wekwangu kana kwapinda nyoka. Ndiye anojamba wokwira pamusoro pematepu. Nyoka inorohwa neni. Yonorova iri nyoka kana kupinda mubami. Kana ndimi muri kupetserwa nemadzimai. Hanzi mudzimai ndiye anotorova. Mufesa anaka Wati ndiye anofanira kunge achiprotect. Imbwa kwangu ndinemba. Zinoti kana sikangokura stereka. Ndine nopukeri tsvimbo yangu so nogara akavigwa. Ndobuda nayo. Ndobuda nekamwe light so kanonetsa so kuti ngakudai kanogona kuti kuti choti ndobva ndobuda naro. Ndakambobuda naro one day vanhu vachiba huni pa next door pani musi vatakapata nechikoro. Ichechi. Vanhu vakatisa ipapo. Pasaka ndakabvunza nemudzimai wangu. Katika panobuda paya. Sei matu. Wanzwa kuti imbwa dzanetsa. Unenge usingatyi. Mubvunze kusiri yangu. But ungati chiyo chibvunza nemukadzi. Wakamnetira. Unotiji. Saka ndo vanoti inini. Musoje chaiye. Muna ainanga some direction iri kubvanyeri. Kuzoti zviri kukura nembwa pasi. Ndasi ndine mbwa dzangu. Ndinechi svimbo yangu. Zopedzerana ikoko. Ndinobuda. Because takambobirwa. But we are there to protect. Hello? Nakataura the other day papulpit ngati the other protection. Inofanirwa nevakadzi is more than yemasura yekumirira mbavha. Yekungombata ruoko. Yekumbata ruoko. Yekumba haki. And they feel what? They feel secure. It's more than kutoka tsvimbo kutoka mbavha. Imbovhu dzari pedyo nokugumisira rini kumuhaka. Kisi. You are there to protect. That is a responsibility that is given to us. The other one, inotaurwa kubva kusociety, is the other P, procreation. Pro what? Creation. What? Society yakatarisira murume anochaisoi anogona kuikunumburisa. It's not only that. Yakatarisira murume anogona kusatisfy mukadzi. Vaziva vakadzi vanonyanya kunetsa stereki vamwe vacho irizini yekusabhuta mubedroom. Varume mukaneglect maduties enyu vhiri mumabedroom.
vakadzi vachanetsa. Hello church. Varuma vavazotaura zvinhu zvavo but zvinoda kukofura naipapo. Beloved, mukadzi kana abatwa mushe mubedroom so patatengerwa mawatermelon zvanzi anonyatsoita ndiyo simanda watanganya zvanzi nasimanda watermelon manje ndoyevarume. This is another responsibility. You need to satisfy that woman. Amen, church. Amen. Kusika mukadzi wakautaurwa nevamwe vanhu kuti zvinhu zviva zvonaka tizviipika. Zvakanaka. Hello varume. Service yamadhodha. Hamusi machongwe kana kuti atoenda chose kafunga. Chimbo exercise uone masura kuti chingotanga kuti chimbo exercise and satisfy that woman. It's your responsibility. Hello? Varume vane problem, vatauri maproblem. Imi mchangoro imi mfundisi mchirati chimbadiki. Machongosi ane what takes. Anodika? Machongosi anogona kusarara zveshua omuka kusena nchi ane hope. Anga achishanda munhu wevaridzi. Hello? But kana mati kurei manje apa. Ndo panotanga kuitika nyaya. Hello varume? Tozitaura. Ndo panotanga kuitika nyaya. One day wati kurukuru zvaramba kubuda musha. Obva atanga kunyaya. Unotaurirana. Varume avataurirana. But you are responsible even to satisfy that woman. Hello church? Ndakafarira mumwe murume kubulawayo akaita kakliniki kake kudhuze nekusitoli ndive ndakubetsera varume. Nasi amenotiwe munhu wamaparadzisa mamutori abva kuDubai zvanzi akasika akavaka kakliniki kake kanzi Simbot. He's a doctor by profession. Saka doctor by profession yaya akabva asitata akaona kuti vana mazviteteguru edu vana sekuru anoziva kuti vairoora kamusikana kadiki katinecha wotamba nako koita vana gabatwa nasekuru zvabva zvaonekwa kuti pane midzi yavaita sei yavaitsenga meno skuru yandikutaura nezvayo kuti yakaita sei kuti muri skuru yakaita sei. Hamutoziva kuti mishonga ibvi nekuchipatara ichi imidzi yasotwa atika alright kana muchiziva rikandifurire mberi. Saka this doctor akazogara pasi ndobva acreata zvimanoona kuti mamwe maproblem atina kungozi musana imwe problem ingubhane chii pasho chii ngubhane hamuzivi vara rinozi ngubhane muzivi ngubhane unogona kungosura ungoita sei chinesosanawo zvamsana zvimwe zvinopedzwa nentonoane vakazviona kuti ntonoane inoita sei inozvipedza zvimwe that doctor anobva asitadza vana mugugutu vana mugugutu anosuka munhu oita bho ndobva watanga kuchaja manje bhuru rotanga kutunga bhuru roita sei rotunga. So this person akabva anotora midzi yayo woita sei woigrinda kana kuti woigayisa ndobva aisa anoipeka sematablet atori nazvo zvimwe zvacho ndezvevarume zvimwe ndezvevakadzi kuti kana appetite pasisina kana wanzwa appetite zvimwe problem ingubhane todhira nayo zvimwe tichingogadzirisa wobva wasimba semurume. Saka vanhu vazhinji someone was saying bro yanenganga yake but ndakafarira mafungiro akaitwa na doctor. Is a doctor by profession.
ndiye akasvika anotokutengesera package patone package ati musimboti anokuratidza musimboti anogona kupa package ari kuvadhurisa because ndiyeoka but ndiri kuti chii pama ndikutaura nemurume ndatomubetsera hazvisina kumira mushe mumabedrooms nazvichakiki enda kumusimboti utenge matablets adoctor at least ndidoctor doctor hazofanana nevanosangana naye kumbari kumatoilets ndikuzva yeah it's something amene kuti why is he not doing the same thing he been doing kanti achazozvii but tabvira panyaya yekuti you are given a responsibility even to satisfy that woman the responsibility for procreation kuti uzvare halo hanti even shoko ramba rinoti zvaranai muite sei muwande saka toda kuti tizvare but nyaya yangu yese yabvira panyaya yechi responsibility that is given to us kuti ndakufana kuenda kuchikomo konita vandisina kupuwa ngoga vanhu vanotaura ukasava pangovo vanonetsa vanotaurisa zvati zvakuto ngaitiite tichisoa at times varume problem yavo why they don't do responsibility vakavabvunza kuti why didn't you do 1 2 3 things vanokupa an excuse ikamwe kasina kana nemusoro like yakapuwa naAaron. Aroni muna Exodus chapter 32 Moses anoenda kugomo osiya Aaron in charge in the presence of the Almighty God 40 days and 40 nights in the presence of God. Aaron asara nchi nevanhu zvikanzi nevanhu Moses anonoka kutsoka toita titsvake mwari pana patokukatisa muzai ma-earrings muzai ma-rings vanhu ndobva vabvisa magold avo vati bla vaungadza vapisa ndobva vavumba gachi a golden image panouya Moses achibvunza kuti chii chakuitika vanhu vabhizi they are worshiping a golden image. Aroni anoti iye vanhu ndo vazongovhisa ma-rings avo ndobva vazongokandira pamoto ndobva zvazoita se ndopazvokomuka chunichi. But Aaron was a man responsible and he was supposed to stand and say, I'm sorry, I've made what? A mistake. Varume vazhinji they don't want to say sorry. But the responsibilities, they must take responsibility. Even when Saul, he was told to go and face the Amalekite. Kill everything. Not see anything. But what did Saul do? Ndobva aterera vanhu vati aizvo zvakanyanya kunona ngatisiyei tosiyana Agagi mambo wacho. Samuel anobvunza chii chinochema kumashure kwavo anoti vanhu ndo vazongoti chii ndo vazongoti titore zvakatinonei tosiyana Agagi. Beloved, iwewe semurume as the head of the family ndiwe nenyaya yese. Kana tasvika kuna Mwari wemasimba ose panenge pasisina ma-excuse ekunyepa vatinoona aya. In the ending, beloved, even according to God's creation, man is given responsibility. Amen, church. Amen. Man is given a responsibility. Yakabva kunani? Kuna Mwari after the meeting yakagarwa. Because let us create men in our image. Even tasvika pamba, man has been given a responsibility to lead the woman. Amen, church. Kana tikaona mukadzi wako akuita zvisingaiti, problem ndiwe. Because the responsibility yakapuwa iwe. Tikaona vana vako vakuita madiro acho jina. Muri kuzwa? Tinotanga nani? Newe baba ndiwe muridzi wenyaya. Dambudziko randinaro ndere within the house of the living God. Madzimai ndo akumberi, varume avasaonekwa. Zvakuita sekunge anditimaona vati I'm going to create a helper. Helper anozani? Eve was created as a helper to help men. Beloved, hello. But because zvakuita kunge vice versa. Zvakuita kunge musangano wakagarwa pasi kuti pasikwe chimukadzi afanane naMwari. Ndobva kwazooneka kuti loneliness yapinda Eve, ndobva kwazobomba ani Adam, but it's not the case. Hello. Varume vanyanya kutora backseat. Ndinomboongorora. Of course, ndozva kune varume vachiri. The remnant is still there.
The remnant is still there. Kune varume vanoita zvinhu kwazvo even in the house of God. Hello? Who stand up to work. Who lead services. Ukati paridza novhuma harambi. But vamwe vangotemba vakadzi. Kana kune chinhu chausingafani kuvhuma as a man, inyaya yekuti mukadzi wako akure mukutenda kuvhura iwe. Nyasomira semurume ubhonge uti kana ukavhura vhesi imba yese ngaibvume kuti baba vaita sei vataura. Kwete kuti baba vakataura pana zviri mai vakataura kuti iko zvino pataura manje. Vafana kuvhisa bhurugwa ndokupfekedzwa sketi kana kuti fast coat. Yazi fast coat. Mwari wanyasha ngatidetsere. Beloved, we are given that responsibility. Let us stand and be responsible. Fundiswa. Nani chimofunga chigadzira mashisi vangu mutauro wangu. Tikati dai vakadzi ava vasipo muchechi pasara varume chete. Taizorarira mari sinofunga. Zvainezati. Varume moyo vakaumwa varume. Varume vosara vaveka fundisi tateka uko nevarume ivavo. Unozwa kuti varume soibve kuti mufundisi chimbobatsikirai nepana pakuti kakateni wakagumisira ini mufundisi kuti iwe uri naye murume ane ndebvu ombokuzama azvitauri zvakaomaii ndatovaona vachitaura but madzimai amene kuti umoya avanombozamawo inini vakamboungana madzimai ndikaona vaungana vazifundisi toda kuonai chipedza ndava yei zvazitoda tonotenga sutu yakanaka kaneka so ndotombokuparidzirai ndakaipfeka yakatengwa nani nevakadzi vakaungana vakatengera mufundisi fundisi vakatengera mufundisi sutu chimbofunga dai vasipo sutu iya dai isipo. Beloved, responsibility is given to you. Vakadzi vauya kuzokudetserai. Amen. Even chekumi. Varume vanobva chekumi vakatereka. I know the remnant is there. Varume vakafunga zvokuomera so. Vanoomera zvokuti chechi inogona kuvharwa vachiramba nechekumi. Chimbobvunza ripedyo. Unochivhisa here baba? Bvunzai. Baba unovhisa here chekumi? Kana kuti chechi yakabatwa nevakadzi. Tinobhadhara mabhiri vakadzi vabvisa mari. Toita zvatinoita vakadzi vabvisa mari. Totenga mota yechechi vakadzi vabvisa. Where are you men? Makazoimba akati varume unokuona nevana vanotamba muyadhi kuti uzive kuti kune murume. Wamurume ungozvarisa chete but chinobatika hapana. Mwari wenyasha ngatidetsere. We are created according to the pattern of God to take responsibility. Amen, church. Amen. If Harare District is going to rise up very fast, inoda varume vanomira according to God's creation. Amen. Kana Thompson chiedza ichazosimuka yomira. Because zvinopanda kashanya ndiri after last week. Ndakaboshanya ku Thompson chiedza tichitaura tichivabvunza kuti manje mvura kana ikanaya ngonya akona asimuka aenda kungwe kubuya. Ngati ngomanje mvura ikanaya panapa what happened? Bakati hamswa inona hatina mati. Because sheti chi of course mwakazoti but kune munhu kanozingweni akati promise mwene kuti achauya here kurisati yanayo. But kana zvichizofamba zvakanaka even kuThompson chetu zvika varume vanobvira. Amen, chechi yachesu. Tikutsvaka varume vekuti kumba kwako unomira kana Mwari asinganamate imhaka yekuti kwashayikwa murume who is taking responsibility. Amen, chechi yachesu. Beloved, ndikuda mumwe murume anotsama and they say I want to claim my position as a man. Hallelujah. Ichibvira kuna Mwari, ukama na Mwari wacho, kunamata kuna Mwari, kutsvaka Mwari kuzvinhu zvaJehovha. Rega kuva murume wendebvu but stand up and claim your position like the Moses of the days, vana Davida of those days. Ngatimbosimuka tomira neso. We want to go before God
And be sincere and sober. Are you taking the responsibility that I was talking about according to the word? Tichibvira kuOld Testament, kumaprofita, tichibvira kumadisciples, tichibvira kumaevangelists, tichibvira kumadikoni vatinoona achisarudzwa ari varume kwete vakadzi. Where are you men? Vangani varume vanoti vakakumbirwa kuita chinhu muchechi vanoramba. Excuse after excuse. Varume manyanya kurovha. But to go on Moses 40 days and 40 nights in the presence of Almighty God. To go on up down. Every day. Achisangana na mwari wake. Hello? Amen. You want to claim responsibility. Kwete kungomira tongoti government ndo recognize vakadzi. What are you doing as men according to the responsibility that has been given to you by God, according to the pattern that ataura nezvayo. Zvakabva kumusangano. My minutes what I read from Genesis 1 verse 26. We want to go before God and begin to pray. I've made my own mistakes. I've failed to stand as a responsible man in the family, in the society, in the church. But I want to take position as a man. Hallelujah. Amen. I want to claim my position back. Beloved, I tell you, kana varume vakadai type yenyu ikava serious. Remember church, you know, chinhu chinonzi church chakatangwa nevarume 12 naJesu. Vakaita serious. Hallelujah. Amen. 12 men. No vakaita to win a church. Imimi are more than 12. Imagine if you become serious like those 12 men. Brethren in Christ Church next year, this time, nenge yasukapa. Tinopapatisa vanhu every year. Bangane varume vanenge vane munhu wavanounza muchechi kuti azopapatidzwa. Pane murume ere panapa ndikatendeutsa munhu watakapapatidza. Tabva kupapatidza vanhu. Pane murume one who can stand and claim that kuti inini ndakapupurira tu. Varume, we need to claim our position back. Yatorwa nevakadzi. But enough is enough. Vakadzi, so tirichi. Tiri varume want to take our position. If the church of God is going to bloom, murume anenge asimuka and they begin to do certain things in the house of the living God. Ndimwari anokona kutungamira. Ndimwari anokona. Ndimwari anokona kutungamira. Ndimwari anokona. Ndimwari anokona. Ndimwari anokona kutungamira. Ndimwari anokona. Ndimwari anokona kutungamira. Ndimwari anokona. Ndimwari Let us pray and declare our position, Father, in the name of Jesus.